Ayo levels. It's a man Kwese po Pamba tilifo Neka fata nika silent killer It's a man pata ndo panda pai killer Umanya kita mota killer Nenge ni sinya silent killer Kwese yangove Edza kuma WhatsApp Yangove Edza Pama Facebook Yangove Edza kuma group Yangove Edza Kwese yangove Edza kuma WhatsApp Yangove Edza Pama Facebook Yangove Edza kuma group Yangove Edza Ibtanto yangova long time Avauzi usambo para crime Avauzi kumanya zvimaraimu Tesangana next time Tikazipanje ini andibate Masaka aya andimabate Chochi uyu andikwate Edza mani sakandati Kwese yangove Edza kuma WhatsApp Yangove Edza pama Facebook Yangove Edza kuma group Yangove Edza Kwese yangove Edza kuma WhatsApp Yangove Edza pama Facebook Yangove Edza kuma group Yangove Edza irikudiwa nyangwe nanakidza kwazima ngoma aya ndinomaridza masaka aya ndinomaridza ndapinda ndatimuketa ndabva ndatoridzwa ini ndanashuto vari kutenderedza ngoma mumukoto kangoma akandiko karipo Edza manipo pamba tirifo kwese yangove Edza kuma WhatsApp Yangove Edza pama Facebook Yangove Edza kuma group Yangove Edza Kwese yangove Edza kuma WhatsApp Yangove Edza pama Facebook Yangove Edza kuma group Yangove Edza ndirikudiwa nyangwe nemapipi ndirikudiwa nyangwe nezvimoko munhu wese ongoti Edza vanhu vese vangoti Edza matsimbiri futi ati Edza mageto youth abva ati Edza wane chiburi vangoti Edza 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 kwese yangove Edza kuma WhatsApp Yangove Edza kuma Facebook vangoti Edza kuma group vangoti Edza ningati Edza irati Edza ndivoni Edza ndivoni Edza vanapita mani vongoti Edza Debadade, silence, never the name say.